Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo Hondo huru part 3. Toda kutenda mufundisi. Yes. Nekuti pachidzidzo chatapedzisira kuita makanga matibatsira kuronda hondo iri kurwiswa naSatani kuti zano raMwari risabudirire. Pakutanga airwisa kuti mukomana akapromiswa Jesu zvikundikane mudzinza raifana kubudira zvirambe. Saka ndiri kuyeuka takatanga part 1 takabva kubvira kuna Adamu kusvikira kuna Abrahamu. Part 2 tikaona kubva kuna Abrahamu kusvikira Jesu afe pamuchinjiko kuri kurwisana chete iri great controversy. Saka part 3 ndaenda kukumbirai pastor kuti hondo iyi yakabva yazopera here. Alright. Tinotenda mufundisi. Regai tisumudzire kubva ipapo. Takasiya Jesu afa pamuchinjikwa. Yes pastor. Regai tione kuti afa pane chii chatinosangana nacho. Because paakafa akavigwa akamuka. Ndokuonekana nevadzidzi vake achienda kudenga. Ndizvozvo. Right. Pamashoko ekuonekana nevadzidzi anosiya avati kuna Mateo 28. Endai muparidze vhangeri. Yes. Muchibhabhatidza vanenge vatenda kuti vagoponeswa. Kuna mabasa 1 anoti musati matanga imbomirai paJerusarema. Mutange mapiwa chipo chemweya mutsvene. Muzotanga kuparidza muJerusarema, muenda kuJudhea, muenda kuSamaria, muchienda kumigomo yenyika. Patoda kubatsirwa pastor sekufamba kwamaita toda kuona kurwisana kwake naJesu. Anochidii manje Jesu aenda kudenga. Right. Saka apa tiringoti Jesu iye hanzi akadzingwa kudenga. Saka right. Jesu adzokera kudenga asiya apa basa kuvaapostora nekuvatendi. Endesai vhangeri. Okay. Right. Vhangeri riri kuendeswa iri nderekuti kudii? Nderekuti hongu chitema chakapinda chikaparadzanisa munhu naMwari. Asi Mwari akauya nesolution. Solution yaakauya nayo ndeyekuti Jesu afe pamuchinjikwa. Right. Kuti vanenge vatenda ani nani anoponeswa. Right. Saka ndo vhangeri rinofanira kudzidzisiwa nyika kuti Satana ariko asi anokundwa kuburikidza nekutenda muna Jesu. Then pakupedzisira Jesu achauya otitora. Otitora toenda muupenyu usingaperi. Ndo vhangeri rinofanira kuenda iri. Right. Chirega tione kuna mabasa handi kuna mabasa 4 toda kuverenga vhesi ya 1 kuenda pa3 toverenga 17 na 18 nevhesi 21. Mabasa chapter 4 verse 1 kusvika pa3. Right. Vakati vachataura nevanhu, vaprista nomukuru wetemberi navasedhuse vakauya kwavari. Vafa neshungu nekuti vakanga vachidzidzisa vanhu vachiparidza kumuka kwevakafa muna Jesu.
vakavabata vakavaisa mutorongo kusvikira mangwana, nokuti akanga ava madekwana. Verse 17 na18 pana mabasa chapter 4. Asi ngativanyevere kuti varege kuzotaura nemunhu upi neupi nezita iri, kuti zvirege kuramba zvichiparidzirwa pakati pevanhu. Vakavadana vakavarayira kuti varege kuzotaura kana kudzidzisa nezita raJesu. Verse 21. Zvino vakati vawedzera kuvanyevera vakavaregedza, vasingawane mhosva yavanga varova nayo nekuda kwevanhu, nokuti vose vairumbidza Mwari pamusoro pezvakaitwa. Now mweya mutsvene auya pavatendi akubata basa nenzira dzinoshamisa. Okay. Vamwe zvirema zvaakuporeswa, vhangeri riri kuparidzwa, vanhu vachitendeuka. Zvino panapa pari kunzi vakuru vekereke manje vechijudha vakagumbuka kuti vanhu vari kuparidzirwa nezvekumuka kwevakafa kuburikidza nekutenda muna Jesu. Maziva kuti muupenyu hunohoka kana munhu asina tariro yekumuka kwevakafa, asinganzwisise kuti vakafa vachazomuka vorarama naJesu nekusingaperi. Pastor, nyaya iyo musaitange. Because pese patinoita zvirongwa kuvateereri vedu ndokunobva mibvunzo yakanyanya panyaya yevakafa. Right. I know takamboita zvimwe zvinhu, ndaona mama uda kutotanga imwe, because muchaona handi patichapedza chirongwa tichapa vateereri nhare. Muchaona kuti mibvunzo inogona kutoyaka ndeye pavakafa, zvekuti Hondo hurete tichitaura nyaya hameno kuti sei zvisingabatike kuvateereri kuti vanzwisa kuti patinofa izvino tinonyatsa kufa. Hakuna kunoendwa, hakuna kunonzi mweya waenda. Jesu paachauya hwamanda yorira ndo pachamuka vakafa. Vatsvene ndo achatanga kumuka voenda kudenga. Saka ndo nyaya yaiparidzwa. Ndo nyaya yaiparidzwa. Saka ukaona munhu asinganzwisise izvika achingorarama zvazvo ndozoita mombe dzangu nembudzi dzangu nehuku dzangu, ndozoita mastoro nei, asinganzwisise pakumuka kwevakafa, ndo zvinonzi napo anosiririsa munhu iyeye kudarika vamwe vanhu vese. Kwete ivavo vamuritotaura wemombe dzavari right. Mumakereke kune vanhu pastor wekuti anotomira achitoshandisa bhaibheri wotonzwa kuti ndoshamisika nevanhu vasingadi kunamata. Unenge uchiti unozoita sei kana wafa? Uda kuzoita sei kana wafa? Ani mazona pfungwa yavanenge vachitaura vari kufunga kuti panofa munhu ari kubva aenda kudenga. Aiwa dzidzise kudaro. Saka rinodzidzisa kumuka kwevakafa panouya Jesu. Exactly. Vozopinda paupenyu ndizvo. Saka ndo zvaiparidzwa nevadzidzi. Ndo zvaiparidzwa nevadzidzi. Saka hanzi Satani manje hondo iye anaokanda pasi pakaenda Jesu. Aiwa akanopinda muvatungamiriri vekuchechi, ivo vaakashandisa kuponda Jesu. Ndo vaakushandisa futi kuti vhangeri iri risaparidzwe. Handiti wazviona? Saka vabva vatora vana Pita, hanzi vakashaya mukana wekuti vavarove nekuda kwevanhu vakanga varipo vachiti munhu yaponeswa, munhu yaporeswa. Handiti wazviona? Paine uchapupu hwekubata kwesimba raMwari. Asi ivo hasha dzakauya mavari hadzisi hasha dzavo ivo sekuberekwa pakusikwa kwevanhu, dziri kubva kuna Satani. Okay. Satani haasi kuda kuti vanhu vazoponeswa. Ndo pane hondo yake ipapo. But ini ndakunzwa but munozwa chiri kuti ndinafana nemastrategies aSatani. Ndiye kuti ndaitotarisira kuti vanhu vadzidzi avo vakanganiswe kuparidza kwavo vateereri. Ndaitotarisira kuti vadzidzi vakanganiswe kuparidza kwavo nevanhu vasinei nenyaya yekunamata. Muona selection yemachoices aSatani zvaanoshandisa iri kundiitira fani kuti he is using believers and the church to hinder the progress of the church. Saka zvinoita Satani manje unoziva zvinoitika mukati mehondo yatiri. Kungouya kuchechi bedzi hauti ndabvako kwa Satani. Aiwa. Because chinofanira kugadzirika mukati mako, mumwoyo mako, woziva zviri kunyatsodiwa naMwari. Woshingaira kuzviita whether uri muchechi kana kuti uri kumba kana kuti uri kubasa. So in other words, Jesu aenda kudenga. This great controversy continued. Aina kupera. This time ndi Satani akurwisa kuti vhangeri risafamba. Mukomana amutadza. But akurwisa zvasiya zvataurwa nemukomana kuti zviitwe. Kuti pasaite vanhu vanoramba vachiwedzerwa muukama nemukomana uyu.
handiti wazviona nekuti ndokukundwa kwake iye wapabata. Enda pana mabasa 5 right, uverenge vhesi 17 kuenda pa19 ugoverenga 26 kuenda pa28 nevhesi 40. alright. Acts chapter 5 verse 17. Zvino muprista mukuru akasimuka nevose vaive navo, vaive vedzidziso yevasedhuse, vane godo kwazvo. Vakabata vaapostora vakavaisa muturongo maipinzwa vanhu vose. Asi mutumwa washe akazarura mikova yeturongo usiku, akavaburisa akati, verse 26. Zvino mukuru navatariri vakaenda vakauya navo, vasingaite nesimba nokuti vakanga vachitya vanhu kuti vangatakwe nemabwe. Vakati vasvika navo vakavaisa kumakurukota. Muprista mukuru akavabvunza achiti, takakurayirai zvikuru kuti murege kudzidzisa nezita iri. Zvino tarirai, mazadza Jerusarema nokudzidzisa kwenyu, muchida kuti ropa romunhu uyu riuye pamusoro pedu. Verse 40. Vakamunzwa. Ipapo vakati vadana vaapostora vakavarova, vakavarayira kuti varege kutaura nezita raJesu, vakavaregedza. Na uri kuona chiri kuitika panapa, Satani uri tonyatsoona kuti akemba mucheche. Ari kushandisa vanhu vemucheche kumbunyikidza kuparidzwa mucheche muri kurova nwewo. Ende vanhu vari kuroverwa iya nyaya yaJesu kuti maparidzirei Jesu. Uya waakatadza uya uyo. I'm just happy kuti these barbaric times we are past them. Ndo zvinongondifadza bedzi kuti ezvinezvi we are now more civilized, because ndikuedza kufunga kuti zvibhakera zvingabake here muchechi uchiroerwa nyaya yaJesu. Baba Kastonika nzwisisa chinhu ichi Kastoni, kuti kuenda kwakaita Jesu kana kupfuura kwakaita nguva yevarume ava, yes, handiko kupfuura kwakaita hondo. Uchaona patiri kuenda mberi kuti hondo yacho Satani anofamba nenguva. Alright. Haramba akabatirira pachinhu chabuda mufashoni. Aiwa, anochinja, asi hondo yake achiri kuenda mberi. Aiwa, ndiri kukunzwa ende anchitaura hangu kuti bedzi timewo dzinobatsira kuti zvimwe zvinhu zvichinje. Pandani ndiri kureva ndepekuti nguva ika vemwe vekuchechi vairovera vamwe vekuchechi kuti muri kuparidza zvatisingadi. Havana kugumira pakurova chete Kastoni. Ndikuda kuedza kureva kuti iye zvineizvi people are more civilized. Hakusina zviya zvekuti munhu ari kuparidza bhaibheri pamwe zvosiyana nemadiro ako wototi gatimurovei. Ndo zvandiri kuedza kutaura. Mira unzwa apa amene kuti waizoti kudi kumabasa 7 verse 59 na 60. Mabasa 7 verse 59 na 60. Vakataka Stefano achidana achiti, Ishe Jesu gamuchirai mweya wangu. Akafugama akadanidzira nenzwi guru achiti, Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata rufu. Iwo uri kutaura kuti barbarism yaioneka pakurova achirova namucheche. Satani zvaakaita haana kugumira pakungoisa mweya wekurova na chete weyacho, akatovadira mweya chero wekutoponda. Stephen akauraya. Ndinoziva kuti nyaya yaponderwa Stephen ka haisi ine chimwe chinhu chine zvekuita nepano pasi. Okay. Kana uchiverenga kunonzi Stephen aiti kana achidzidzisa asina kufunda semarabhi anga ari pakati pemajudha, anzi aiti kana achitaura so vaishaya kana pekuvhunza napo. Achidzidzisa akazadzwa nemweya mutsvene neutsvene. Iyo yaStephen ndakamboiverenga pasta. Pamaedza kuitsanangura zvabva zvaya mupfungwa mangu. Paazofa apa chaangaita anga atsanangurira vakuru vevaJudha mashandisirwo avaitwa naSatani muhondo huru yatiri kutaura. Nekuti musi uyu mharidzo yake yakatotanga kutsanangura kubva kudana kwaAbhurahamu, achivatsanangura dzaive shungu dzaMwari nekushandiswa kwaiita madziteteguru avo naSatani. Saka anga akuvatsanangura kuti wedweka pahondo iyi muri kuita unge muri kurutivi rwaSatani futi nanhasi. Saka hanzi apedza kudaro havana kufara nazvo kuudzwa kunzi unotiti tiri kurutivi rwawakaipa isi tiri kuita zvekunamata. Handinozviona. Saka unoziva kuti chakaipira muhondo iyi, munhu akazviisa kudivira Satani anodirwa mweya waSatani.
uine simba rakadaro rekuti chero pakaparidzwa zvinopinza sei haazvinzwi. Vakaenda mberi kunomuponda, iye atsanangura zvese zvauri kutaura. Akavatsanangurira zvese, nhoroondo yese ndo yaaitsanangura. Saka vanhu vochibvunza namacho kuti saka zviri kufamba sei muchechi. Vanhu havasi kunzwisisa kuti hazisi nyaya yechechi, inyaya yehondo. Confirm this, Pastor. Confirm this. Is this great controversy, all right, can this great controversy be taken into the church today? Very good. Mubvunzo wako iwoyo ubate ugoubvunza patinondopendera chidzidzo chinechi. Munoona tisei ndabvunza vateereri because matsananguriro ari kuita mufundisika vari kuratidza kuti paitova nehondo, great controversy yaiitika muchechi. Ava vakuru vaita zvekunamata vevajudha vachisvika pakurova vanhu nekuponda ana Stephen, vachivapondera nyaya yekuparidza yange yanzi naJesu, sarai muchiita kuti vhangeri rifambe. Saka pastor vatsanangura kuti chaiita kuti vadaro, ivo vanga vazvigadzirira kusada kunamata Mwari, saka Satani aiwana mukana wekuvashandisa pahondo iyi. Ndosaka manzwa ndabvunza mufundisi kuti kana chimiro ichi chiri icho chavari kutiburitsira chiri mubhaibheri, zvingangodaro here kuti nhasi kana imwe nguva nyaya yakadai ingadzokororeke kuti Satani oshandisa vagara vari munyaya dzekunamata? Rega timbonzwa pakamboka tigouya tosusukidza kubva ipapo. All right, Pastor. It's okay. Jesu aponesa irosokora ura. Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumbiri yokwenyanza tenzi anotituma. Jesu tumirani panyanza. Jesu aponesa udzanyirwa nyangadzi. Jesu aponesa imbani wozvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa imani mudambudzo. Jesu aponesa ngeupenyu nerufu. Jesu aponesa imani nekupfawa moyo unodamutsa. Imbirani paguva. Jesu aponesa ipadizi pamweya. Jesu aponesa kuti ndudzi dzidzona. Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga. Rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, hondo huru part 3. Right. Kasi unonga uchibvunza iwo kuti zvingawanike here
muchechi nhasi kuti hondo iri pakati pakristu nasatani itorwiwawo muchechi kuchishandiswa vari muchechi. Yes. Right, rega timbotendei pamberi uramba wakabata mubvunzo wako iwoyo tione kuti haupindurikeri. Hatimbodzidzai kuna mabasa 8 vhesi 1 kuenda pa7 tiri kuteera hondo huru. Mabasa 8 vhesi 1 kusvika pa7. Sauro akanga achitenda kuurawa kwake. Zvino nenguva iyo kereke paJerusarema yakatambudzwa zvikuru. Vakaparadzirwa vose kunyika yeJudhea neSamaria. Vakasara vaapostora bedzi. Varume vakarurama vakaviga Stefano, vakamuchema zvikuru. Zvino Sauro akaparadza kereke, achipinda mudzimba dzose achikakata varume nevakadzi, nekuvaisa muturongo. Zvino avo vakaparadzirwa vakapoteredza nyika vachiparidza shoko. naFiripo akaburukira kuguta reSamaria akaparidzira Kristu. Vanhu vazhinji vakateerera nemwoyo mumwe zvairehwa naFiripo, vachinzwa nekuona zviratidzo zvaakanga achiita, nekuti mweya yetsvina yakabuda kuvazhinji vaive nayo, ichidanidzira nenzwi guru, navazhinji vakanga vakafa mitezo nevaikamhina vakaporeswa. Na uri kuona panapa hondo iri kuenda mberi. Yes. Satani chimwe chinhu chaanoshandisa muhondo kutyisidzira. Okay. Kuti unoda kudai so ona zvandichaita uyu. Odhira newoyo iwo wakatarisa onyatsoona kuti akuzwe kutambira uko. Anditozvona. Saka pairohwa vamwe kune vamwe vaitotya kubuda pachena nekutya kurohwa. Anditozvona. Nepaipondwa vamwe. Because ukazotarisa wakufamba mubhuku racho unotonzwa kuti chero vaiva nemwana akaporeswa riri bofu vakomana vaiva pavakabvunzwa nevakuru vekuchechi kuti sei akuona mwana wataiziva riri bofu, zvakanzi mubvunze yakura. Asi kana uchivereka inonzi hanzi vaitya kuti vanodzingwa muchechi dai vakati ndiJesu. Anditozvona. Saka Satani ndo imwe nzira yaanoshandisa yekutyisidzira. Okay. Ndosaka uchiona iyo zvinezvi panyaya kuti munhu akunamata pane hondo inoitika. But imwe hondo yacho haisi necessary, pastor. Ameno kwenyu kwamuri vateereri pane pamwe pekuti mwana agara ari kutoitawo unhu hwakanaka, ari kuita zvakanaka, angosarudza kuti auda kunamata, ndo panotanga hondo, unzi uchanodya kuchechi ikoko. Right. Iyo unobhone ndo yatatakuda kutotaura kuti wakamboona here kuti mubereki anonzi mwana aita musikanzwa abatwa vachiita zvevakomana nevasikana kuchikoro. Anotodhiraivha mota kuenda ikoko. Okay. Kuchikoro kwemwana kwaadedzwa. Osvika nyaya yotaurwa. Saka vamwe kuchikoro ndichirovai mwana. Baba vanototora shamu rova mwana wavo, vorova vemusikana, vorova vemukomana, vorova. Kana vapedza voti hatidi kuzviona, tonzwa varume vachipopota kune zvatete. Handitozviona. Kana vadaro so nhasi hatina chatakuigira watinyadzisa. Okay. Asi vanenge vasina kutakurwawo mbuva iyaya mataka anoendeswa. Asi pakupera kwetemu vanototumira mudhiraivha kunomutora mwana uya which is okay ka ndizvozvo kanditi panoda kuyanana here. Asi zvinoitika manje ndezvekuti mwana ati ndaakuda kunamata, uyo aita zvemisikanzwa zvinonyadzisa anotumirwa dhiraivha kunomutora. Ati ndaakuda kunamata anodzingwa pamba. Ndo paunoona kuti haiwa unobva waona kuti haihombe nyaya yacho ina Satani kuseri. Ndiye anoita kuti uyo akunamata uyo anogadzira zvinhu zvinotyisa zvekumuvhundutsa. Handiti wazviona kuti vamwe vazoti ukanamata unogona kuitwa yakaitwa uyu mukomana wepa next door. Handiti wapabata. Iyo munoti haisi example iyi yakakura here, Stefani kutakwa nemabwe. Munoti izvozvo zvega zvinokusiya uchiri kuda kunyatsotaura zvaJesu here. Aiyo. Saka uri kuona kuti apa manje hanzi Stefana avigwa, nyaya haina kumira, persecution yakaitwa nenzira yakasimba paJerusarema. Vamwe vachikwekweredzwa vachiita sei. Hanzi zvakadaro zvekuti vatendi vakatanga kutiza paJerusarema. Asi pane chimwe chinhu papaseji yawaverenga chinondopinda muurongwa hwakasiya hwataurwa naJesu.
urongwa upi pastor? Jesu handi Jesu akasiya ati endai muparidzire zvisikwa zvese ndobva ati mutange paJerusarema, paJudhea, Samaria mosvika kumugumo enyika. Saka aenda akataura zvinyatsori clear sekurondedzera kwauri kuita, but ivo vakasara vachingoti paJerusarema, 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 paJerusarema. Handiti wazvaonaka? Saka pakatanga persecution yemisheni yekuenda kwese Judhea, Samaria nekoko vanga vasina. Saka patanga persecution manje vakurohwa apa vamwe vachipondwa, hanzi vakabva vatanga kutiza. Asi manje pakutiza manje vaizadzisa zviri kudiwa naMwari. Umwe nemumwe aienda kwaari kuenda achiparidza. I get you. Ndapabata. Aiwa ndatopaona. Kutoti persecution kunyangwe yaikonzerwa naSatani. Asi mukufunga kwaSatani, nganditi chiko, muudzenga hwaSatani ihwohwo, Mwari akatendera kuti zano rake rekuti vhangeri riende kwese rizadziswe. Handiti wazvoona? Saka ndosaka umwe wafana kuita Satani anogara ari offside. Handiti wazvoona? Because kupersecute kwakaita vanhu zvakazadzisa fungo yaMwari yekuti vhangeri ngariende Judhea neSamaria. Vanhu vakabva vaenda achiparidza ikoko. Asi hondo haina kupera. Handei pana mabasa 12. Tiri kungoteera vateereri hondo huru mushure mekufa, kumuka kwaJesu nekuenda kwake kudenga. Satani haana kuti ndapedza zvandatadzirira muchinda akanga arehwa uyu, chirega tizvisiye. Akasara futi achikondinya nehondo. Acts of the Apostles chapter 12 verse 1 to 4. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herodhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Akauraya Jakobho mukuru waJohani nemunondo. Zvino akati achiona kuti zvafadza vaJudha ndokupfuurira akabata Petro. Aive mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Zvino akati amubata akamusunga mutorongo akamuisa kumapoka mana, rimwe nerimwe riine varwi vana, kuti vamurinde achiti amuise pamberi pevanhu kana Paseka yapfuura. Verse 8. Mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera asingazive kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa, asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino akati apfuura murindi wokutanga newechipiri, vakasvika pasuo ramatare pavaipinda napo paguta. Rikangozarukira roga, vakabuda ndokupfuura neimwe nzira. Mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Petro akati apengenuka akati, zvino ndinoziva zviro kwazvo kuti Ishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaHerodhi nepazvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavaJudha. Uri kuonei panapa Kaston? Hondo iyi payasara ichienda mberi, Satani atanga kushandisa vanhu vari muchechi kuti varwisane nebasa raMwari. Zvinobva zvatiisira pachena kuti chero nemumazuva edu ano atiri, vamwe vanhu vatori munyaya dzekunamata vanogona kushandiswa naSatani kurwisa pfungwa yaMwari. Satani anogona kuzviita izvozvo mumazuva edu. Hazvida kupera kare ayo. Ndosaka uchiona iye zvino pari pamwe munomboti muchikurukura chokwadi chine chichibuda pachena. Yasina kuti ichi ndo chokwadi chaMwari sezvachiri muBhaibheri. Wakamboona here Kaston kuti vanhu vanowanzoita hondo nekushoropodza chokwadi hadzizi n'anga nevanhu vari kunze uko vasinei nezvechechi. Vanhu vanowanzoshoropodza nekuda kuvhiringidza kadzidziso dziri correct, vanhu vanotoenda kuchechi. Ndizvozvo. Handiti wazvaona? Saka izvozvo zvichiri kuitika. Vekuchechi vaita pavo. Panapa apa taakusangana namambo asiri wechechi. Herodhi. Unoziva kuti panenge pachiitika zvinoitika mumachechi izvi, vasiri vekuchechi vane vachinzwa. Vachizviona. Handiti wazvaona? Saka mambo aizviona kuti vanhu vekuchechi vari kunetsana. Pachavo vari kunetsana. Ari kunetsana. MaJudha aponda Stephen, apo waita zvese zvine zvichisvika kumadzimambo. Saka information inosvika kuna Herodhi. Inosvika kuna Herodhi. Saka Herodhi manje zvakazoitika, iye chaainyanya kuda kufamba aine vanomutsigira vakawanda. Kufarirwa. Ndokuona kuti maJudha panguva iyo vanga vakawanda.
saka ndokuona kuti ndingahwine sei majudha mwoyo yavo kuti vauye kwandiri. Right. Ndobva bhaibheri riri kuti paakauraya James akaona kuti majudha akafara zvokuti handiti wazvoona, akabva ati Herodhi ndiye, saka aona kuti zvavafadza. Saka ndoita sei kuti ndihwine mwoyo yemajudha. Hanzi akabva isa Petro mujeri, ndobva abata Pita ndobva amisa mujeri. Saka vajudha vaitoti havanopera rwendo runo. Zvapindira mambo mukati. Handiti wapaonaka. Saka Satani kana achishanda haangomiri achishandisa boka rimwe chete, anoenda kwese kwakasiyana siyana. Handiti wazvoona. Saka chinodiwa isusu sevatendi ngatinzwise kuti pahondo iripo iyi Satan can use anyone. But zvese ari kuzviita kuti zano raMwari rekuti vanhu vaponeswe, vasvikirwe nevhangeri, panouya Jesu vagogara upenyu husingaperi, ndozvaanoda kudisturb. Saka unoziva zvinozopota zvichiitwa naMwari manje. Sepapa paPita aiswa mujeri, ari kunzi kana Passover yapfuura ozonourayiwa. Mwari ndobva aona kuti Pita ndichiri kuda kumbomushandisa. Hanzi akatuma ngirozi. Funga kasungirwa kakaitwa Pita hanzi pane cheni kuruoko iri muchiuno cheumwe musoja ari kuraiti, imwe cheni muruoko iri muchiuno cheumwe musoja ari kuleft. Handiti wazvoona. Negumbo hanzi vaive 4. Gumbo kune mumwe vari 4 akakudaro. Poita magedhe esimbi pane vanhu akatokiyiwa. But musasiyeka kuti masoja aive in 4. Pane 4 vari pari nevamwe 4 apo nevamwe 4 nevamwe 4 pozoita magedhe esimba amurutaura. Saka kumeka sure kuti haabude. Dai kwakuri kutaura kwemazuva ano taiti Pita akaiswa mumaximum prison. Asi nyaya yekunyatsomuisa mumaximum anga kupa mhosva yake ndeyekuparidza vhangeri. Vana ndosaka ndiri kuti I'm happy we are past those barbaric times, pastor. Marambenyu kuti ndinaro idzwa zvandiri kurega. Amukuona kuti issue iripo ndeyekuparidza. Ingade here kuti uiswe mumaximum. Ndonyaya dzekuti idzwaika, ndonyaya dzekuti mazuva anoka kuri kwekuti mangweita kakusawirirana. Inyaya inogona kutotongwa uchibva kumba. Munozwa zvandiri kutaura kuti taapa nguva yakanaka. Inyaya inogona kutotongwa uchibva kumba because nyaya yekuparidza vhangerika hausi kuda kubhomba nyika, hausi kuda kutadzira ruzhinji ba. Uri kuparidza handiti ungabva waiswa mujeri remukatikati zvaakaitwa here izvi. Agumbuka apa ndiSatani. Yes. Chaasiri kuda ndechekuti vhangeri riende. Saka Satani anowanzoteera vari key. Anzona kuti pakachaiwa Pita panapa, vamwe vese imbwende vanosarenda. Inenge iri blow. Alright. Mwari ndokuona kuti Pita tichiri kumbomuda. Ndobva atuma ngirozi. Saka paizvozvi Satani akagumbuka chereko kuuya kustudio kwauneta kastoluku. So Satani anenge achigumbuka because pane kwakawanda kuri kupindiguka nedzo discussion idzo dzidzi. Alright. Asi Mwari anenge achiti no, kastol tichiri kumbomuda. Saka pane kuvhikirira kumwe kunoitwa kwausingatomboone Mwari achivhika. Saka maybe manzwisira andiri kuita pastor, nyaya iyi inobatika tikaramba tichiona context kuseri kuina Satani. Maybe ndokutoti mugone kundipindura pandiri kuramba ita zvemabarbaric times because zveshuwaoka munhu angori nomoka auise muparidzi mumaximum prison. Handiti wazvoona. Ari kuisa ndiSatani. Mukadaro maybe ameno vateereri zvikuita zvichijekaka kuti zveshuwa pari kumbondiconfuse ndiri muno mustudio ka panonoti nzwisisikei tikaramba tichiona kuti kuseri kwekupishana kwaiitika kwese uku Satani ndiye muridza ari kurwisa. Ndiye aipinda muna naHerodhi. Because munhu ari ngori yegaka zvinoramba kunyatsa kubatika. Saka chatabata iye zvinezvi ndechekuti Jesu aenda, Satani akasara achishandisa vatungamiri vekuchechi. Handitika vachitosvika pakurova nekutouraya vanenge vachiparidza vhangeri. Handiti wapabata. Ndobva panapa tazoona kuti vakuru vekuchechi vaita handiti asi kwapindira chero vasinganamati. Ana Herodhi. Saka ukatarisa nature yehondo yatiri, panogona kubatana vanonamata nevasinganamati kuvhiringidza urongwa hwaMwari.
wapabata apo ndapabata. Regera timbonzwa kamboka tigoya tusumudzira mubvunzo wako handina kuurasa. Musaurasa. Aiwa tiurasa. Regera timbonzwa kambo tigoya toenda mberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Nguva yekunamata, moyo unafawa, touya kuna Jesu mpolesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, orapawa kaneta zanaga kuwayo mukuna mata tinokomorerwa orapawa kaneta zanaga kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera onetsitsi kunzwa vana vao chichema zvese tinozviisa pamakomba ake orapawa kaneta zvanaka kuvayo mukunamata tinokomorerwa orapawa kaneta zvanaka kuvayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzira obvisa zviletso orapawa kaneta zvanaka kuvayo mukunamata tinokomorerwa orapawa kaneta zvanaka kuvayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvanaka kuvayo mukunamata tinokomorerwa orapawa kaneta zvanaka kuvayo mukunamata tinokomorerwa orapawa kaneta zvanaka kuvayo. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Hondo huru part 3. Tiri kuteera hondo great controversy iri pakati paKristu naSatani. Tabva uko ezvino taona Jesu amuka aenda kudenga.
asiya ati vhangeri ngariende, yes, nekuti ndo rinobvuta vanhu kubva kuna Satani okay, vachidzokera kuna Mwari, vosogara naMwari nokusingaperi pakudzoka kwaKristu. yes, Saka taona Jesu aenda, vakuru vechijudha vakasara vachirwisa kuparidzwa kwevhangeri rerumukweri nekutenda muna Jesu. Ndobva taona patapedzisira chikamu chatabva, zvapindira chero mambo Herodhi ari kurwisawo, akusunga vakuru vekuchechi. Right. Saka kasitononga uchiti iwewe, inini ndiri kunzwa kwakusununguka kuti tabuda muira yekuti vanhu vanogona kurohwa nekupondwa vachiponderwa vhangeri. Rega uone pana mabasa 20 verse 29 na 30. mabasa 20. Satani anotozviziva kafungiro kako ikakako. Satani anotozviziva kuti kune kafungiro kakadaro. But hondo manje haakande pasi. All right. Mabasa 20 verse 29. Right. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vazhinji vavatevere. Right. Urunzwa ari kuparidza panapa ndi Paul. Yes. Paul ndiye Saul uya aibatsira achisapota kupondwa kwa Stephen. Akatozombopindawo pabasa rekupota achienda kuna Damascus achinokukuridza vanhu vachiuya vachiswa mujeri. Akazosangana naJesu. Apa atendeuka manje. But akutaura manje kuvatendi. Anoti hatigare tiripo nekusingaperi. Tichafa. Sezvazvingori tiri kuti tiri newe. Hatipo nekusingaperi. Right. Saka Paul akupa counseling manje kusangano, anoti iye, inini kana ndaenda, hezvino zvimwe zvandakaratidzwa naMwari. Okay. Kuenda kwangu hakusi kupera kwehondo. Kuenda apa ari kuri akufa. Kwete kuenda udenga. Ari kuri akufa. Anoti iye, pandichafa, hondo hakusi kuti inenge yapera. Asi hondo iyi inochinja zvemiro zvichienderana nenguva. It comes in many different faces. Right. Okay. Saka pane nguva yekurohwa nekupondwa kwevanhu, nenguva yekuita zvakadaro. Asi chimiro chandaratidzwa naMwari ndechevarume vachamuka vari muchechi. Varume ava kana vamuka vari muchechi vanenge vasingaite nehasha zvekurova nekuponda. Okay. Asi chavachaita ndechekuti vachachinja dzidziso. Uko kwasendekwa. Saka vanoshonyorora chokwadi chaMwari. Kuti Jesu paenda kudenga, asiya pamisheni vadzidzi, vairoverwa ivo kuti vasaparidze izvozvo. Right. Saka apa Pauro ari kuti strategy yaizochinjwa. Instead yekuvarova, beta kuchinja message. Okay. Saka vanhu ava vari kuuya sekunge vamwe venyu, vari kuuya sekunge inhume dzaKristu, handiti vadzidzisi vakatumwa naKristu, asi mukudzidzisa kwavo voshonyorora, voticha zvisiri izvo. Andozva dambudziko riri pakuticha zvisiri izvo unoziva nderei kastori. But this is more dangerous. Wapaona manjeka kutorohwa kuri nani? Because sosi ikaira yavhiringwa ka. Mofiririra kudzidza muchidzidza ka. Exam ikauya amupaze. Ukaona paina ticha ane hutsinye ndanoticha zvisiri musirabhasi. Zvisiri kuvhunzwa pakupera kwegore. Ane hutsinye kuuraya chaiko. Chikoro chese chinofa. Even vaisita number 1 vayaka. As long vaudzwa syllabus isiri hazvibatsire. Handiti wazviona. Saka Satani anochinja mastrategy. Chaari kuvavarira ndechekuti vanhu vasaponeswe, vasaende kudenga. In other words, are you saying, Pastor, that after the era yanapone ma-apostles, yekupondana iya, the new strategy was to kuintroduce a false doctrine, right, into the church, wrong teachings muchechi. Vanhu ava ndeve muchechi, saka anorekruta muchechi imomo, akabhenga akarekruta vehashaka vekunza nevekuchechi. But ezvina akurekruta muchechi imomo vatendi manje vanotenda chiKristu vasingasiri maJudha, maKristu chaiwo, but vouya nefalse doctrine, right, voticha zviri wrong.
mukadaro manje pastor ndikati mukadaro zviri kutaura bhaibheri manje zvine kakuvhundutsa manje because ranyanya kuswedera kwatiri manje mukuona zvazvakuita because paipai patachiti vajudha tikuziva kuti vaisatenda muna Jesu but kana raakuti kunogona kubuda pakati pemakristu raakureva chimiro chiriko manje mukuona pazvaakuvhundutsa ipapo ndo panotyisa because I cannot imagine kuti pakati pemakristu paite vanhu vari kutogadzira syllabus yekuti hazvina kwazvinoponesa vanhu. Hazvina. Unoziva kuti kana munhu akapinda mumota chero iri nyowani asi opinda munzira isiriyo mota ichifamba perfect ine comfort haasvike kwaari kuenda kana wapinda munzira isiriyo. Saka Satani anozviziva manje kuti siyai vari muchechi munganetsane navo because mukada kuvabvisa ka unoziva munhu chaananga achirambidzwa anotonyanyisa kuita simba chero achirohwa handiti wazviona. Saka chiitai kuti varimo mobatapa pfungwa dzavo ipapapa pakanganisei nedzidziso mumusiya akagara akananga kwaari kuenda asi apa mavhiringa dzidziso. But manje pastor munoomesera vateereri because munhu wese even kwamuri vateereri munosara mane mubvunzo kuti saka manje pandiri pane dzidziso chaiyo here kana kuti ndiri kuitiswa syllabus isiriyo. Pane here zviri main pastor mumasyllabus umu zvinogona kuindicata kuti ungogutsikana kuti ndiri kutichwa zviri correct. Unoziva kuti pataiita zvidzidzo izvo zvatiri kuita zvesecond coming paripo patakanoona Jesu achiti kuna Mateo 24 mudzokere futi kuna Daniel paaiti dzidzai bhuku raDaniel ire tichadzokera kwariri imboenda kuna Daniel unzwe pachapter 7 verse ya 25 Daniel chapter 7 verse 25 Daniel achiprofita zvichazoitika mumazuva ekupedzisira. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Daniel ari kuratidzwa zvemumazuva iyi period yatakapinda kutangira mumadark ages. Yes. Paya pekuti chechi yakachinja mutemo waMwari. Ende takazvidzidza tikazvidzokorora tadzokorora kuti mutemo umwe wemitemo yakachinjwa mutemo wechipiri yes wekuti musapfugama pamberi pezvifananidzo vakaita kuti vanhu vashaye hanya nazvo wekushandisa zvifananidzo pakunamata. Wechina unoti iwo chengetai zuva resabata rive dzvene. Bhaibheri richinyatsoburitsa pachena kuti Mwari ane zuva rake rinofanira kuti vanhu vaungane vachinamata asi vabva kumabasa ese ane chekuita nekurarama kwapanyika zuva rechinomwe. Saka chechi manje ndo yakauya ikachinja zuva rekunamata kuzadzisa zvakaprofitwa naPauro kubvisa pazuva rechinomweka kuisa pazuva rekutanga. Ndosaka uchiona nanhasi maKristu akawanda vanosungunuka pakuchengeta sabata remusi wekutanga wevhiki. Iro Bhaibheri richiti chengetai remusi wechinomwe vari muchechi. Saka Paul ari kuti iye inini kana ndaenda imwe fezi yatichapinda naSatani pahondo iriko iyi ndeyekuti anosiya vanhu vachinamata asi ovachinjira doctrine. Saka panoitwa sei papa pastor? I know kuti area itakamboidzidza kuvateereri kwedu ndozvati vamwe wakaona zvidzidzo zvekumashure ndofunga makaona kuti mukudzidzisa kweBhaibheri rinoisa pachena kuti nyaya yezvifananidzo nezvidhora hazvifaniri kushandiswa pakunamata Mwari akasika. Uye Bhaibheri rakaisa pachena kuti kana razuva rekunamata rekuzorora pamabasa ese anotipa raramo izuva rechinomwe revhiki rinova Saturday mukuverengwa kwekalenda yedu yemakore anaya. Izvozvozvo zvapo. But pandine mubvunzo pastor ndepekuti zviri izvo zvakatoprofitwa naPauro kuti ndo zvichauya panogadziriswa sei muhondo iyi great controversy ndatoiona zveshuwa iri riyewo. Satani atohwina here pochinzi because muri kutotaura chokwadi kuti vanhu vakawanda ndo vakatokura vari mudzidziso iyoyi isingawanikwe muBhaibheri. Ukange uchidzidza manje mukati meshoko chiwana kuti vese vakamugamuchira Mwari anovapa simba rekumira vari vana vaMwari.
handiri kuona number 1. Number 2, pana John chapter 8 pa32 kunonzi muchaziva zvokwadi ndo inokusunungurai. zvokwadi yokusunungurai tinoiziva sei? Nekuverenga mukati mebhebheri. Waona kuti Jesu pakuedzwa kwake aiti kwakanyorwa kuchinzi, kwakanyorwa kuchinzi. Makristu mazhinji emakore ana havadi kuverenga. Alright, in other words, pastor, muri kuti here mugreat controversy munhu akakaruka aona kuti konda handiri kurutivi kwakachinjwa syllabus, muri kuti here zvitori kwaari iye kuti aite macorrection. Very good, macorrection anodiwa. Alright, ndapanzwa ipapo. Ende unozviziva nekuverenga. Because paine warika ndepekuti munhu anogona kubva ati manje togodii vatozvitaura kustudio kuti zvakatoprofitwa kuti zvichachinjwa. Munhu ongofunga kuti saka aritori muzano raMwari kuri wrong. Munhu anofanira kuti kana wanzwisisa kuti pari wrong unoita sei, unochinja. Kaomboona vanhu vanechiti anasekuru vashanya vatora chituru vaenda kunogara pasi kuti ipapa zinyoka rakapinda pamwe nepapa nezuro. Vachiti papi ipo pamwe nepamakagara ipapo. Unoona sekuru ndine zuro wayakapinda, unoona vakutosumudza chituru chavo kuchinja mumvuri. Saka kureva kuti ukanga waudzwa kuti pawatsika apa pakunamata pane ngozi apa, because Satani achashandisa futi vaparidzi kushonyorora. Kana sekuru vachichinja mumvuri nenyoka yakapinda nezuro, kuiwo chinokutadzisawo kuti uende panokuendesa kuruponeso chii. Vateereri ndofunga apa pari kujeka. Hatifambei. Verenga zvakazarurwa 13 unzwe kwatiri kuenda mberi ka. Zviya zvaombenga uchiti bhabhariki zviya. Muchiprofita unzwe kuti ichaguma sei. Musabva madaro. My question was very clear, pastor. Kuti mu great controversy yamuri kutaurai, inini hangu ndichifara kuti we are past that era yemabarbaric times. But chinzwa manje chiprofita kuti chinoti kudii. Zvakazarurwa 13 pa 14 kuenda pa 17. Zvakazarurwa 13. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kune vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo, chiyo chakanga chiine vanga remunondo chikararama, chikapiwa masimbo okupa mufananidzo yechikara mweya, kuti mufananidzo yechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamate mufananidzo yechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku nevakuru, vafumi nevarombo, vakasununguka nevaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rwerudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapa anogona kutenga kana kutengesa, asi iye ane chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Right. Takadzidza kuti mumadark ages vanhu vairamba kana matiro kaidiwa nethe Christian Church vaipondwa. Ndizvozvo. Handitika? Yes, saka pana apa Johana ari kuti zvinizvozvo zvichadzokororwa mumazuva ekupedzisira. Pari kunzi chiratidzo. Takadzidza isu muzvidzidzo zvakapfuura. Bhaibheri rinoti Mwari anoti chiratidzo changu iSabata. Ndo randakapa kuvatendi. Ndiye Ezekiel 20. Pavhesi ya 12 na 20. Ndakavapa Sabata kuti chive chiratidzo, ndo saini pakati pangu nevana vangu. Vateereri vedu vakafamba nezvidzidzo izvi zvakavajekera. Saka saini yaMwari pavatendi kuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Asi chechiwo handiti wazviona ichitungamirirwa naSatani inochinja kubva pasabata raMwari remusi wechinomwe wevhiki, yoita saini yayo inokakavadzana neyaMwari. Matondibatsira kuateereri edu. Mirai makadaro. Ndoda kuti mukondinye nepfungwa yevateereri pamibvunzo mimwe iri kuya kwatiri inenge ichibvunza kuti mark of the beast. Hatizive zviri kuitika kwamuri zviri kukuvhundutsai kuti muise mubvunzo wekuti tatoerenga mark of the beast, nhai zviri kuitika izvi ndo mark of the beast here. Mukutsanangura kuri kuita mufundisi zvichibva mubhaibheri. Kuti unzwisise mark of the beast, tanga waziva beast yacho. Haugone kungomhanya kuti ndo mark of the beast here usingazive beast yacho. Saka beast muzvidzidzo zvakapfuura zvekumashure sekutsanangura kuri kuita mufundisi, chimiro chakapindwa nechechi. Mumazuva emadark ages yane muzinda kuRome paichinjwa mitemo yaMwari nezvinodiwa nebhaibheri. Saka ukaera waziva beast yacho, mark inobva yajeka. Kondinye yenyu mufundisi. Saka mark yacho manje iSabata risiri chairo. Inonzi mark of the beast. Asi pane nguva ichazosvika yekuti kana zvakumanikidzwa sekuverenga kwataita mubhaibheri, zvichasvika pakumanikidzwa nekutorowerwa munhu
nekutoda kuurayirwa munhu kuti nyaya iyoyi iite chete. Saka zviriko mberi mugreat controversy muhondo huru. Saka vanhu vachazosvika pakumanikidzwa kuti vachengete sabata risingadikwi naMwari. Chinoita kuti vadaroka verenga zvakazarurwa 12:17 unzwe. Ndinoda kuzokubvunza, ndikuona nguva dzedu dzafamba, verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Shato ndiSatani. Yes. Satani anosvotwa kana vanhu vachinamata vachiita zvinodiwa naMwari. Saka anokonzera kuti vanonamata pachokwadi achavakonzera kuti varwiswe, vashungurudzwe. Pastor, just to confirm this. Ndoramba ndidzoka kuti barbaric. Right. Tomboti sekudzidzisa kweBhaibheri. Time idzi dzandiri kuti barbaric dzadzoka. Zviri kuita kunge Bhaibheri riri kuburitsa kuti chichaisa nyika pachomanikidza mumazuva ekupedzisira. Haizi nyaya yetekinoloji. Haizi nyaya yefarming. Haizi nyaya yeutano. Inyaya yekunamata. Right. Am I right manzwisira ndiri kuita? Ibva waverenga Daniel 7 pa 26 na 27. Daniel 7 verse 26 to 27. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvenewo kumusoro-soro. Ushe hwake ndo kusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Anditi uri kuonaka panenge pachizoitika zvese izvi, right, kudenga rutongo rwuya rwatakadzidza runenge ruchienda mberi, rukuenda mberi, parwunondopera Mwari ndo pavanoti zvapera. Great controversy. Ndo paichagumiswa ipapo. Kana inoguma nekuita sei? Nekudzoka kwaJesu kuzotora vakatsungirira mumakore avo, mumazuva avo, kufamba pahondo huru, kufamba sezvinoda Mwari. Wedza pairohwa munhu, paipondwa munhu, paidzidziswa zvirizvo, vakaramba vachifamba sezvinoda Mwari, ndo vaanotora anzi vopinda paushe naMesiya. Maonero andaita chidzidzo ichi vateereri, ndaona kunge itori chenjedzo. Handizivi kuti chakuchenjedzaiwo papi. Dai Mwari akukomborerai. Pastor, ipai vanhu nhare dzedu. Tinotenda. Tibatei vane mibvunzo vanoda kuti tibatsirane panhare dzinoteera 0774 651 181. 0774 651 181. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvikanyanza mananda aondityisa Andichina sororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.